Right, mure Zimbabwe, news dzasvika panews desk right now dziri big, dziri heavy. We all know zviri kuitika right now, but manje kwazvazosvika manje kwava kure. So problem ndeyekuti pane umwe akaenda out there trying to do a damage control, but mukuita damage control imomomo wakaita kuti zvinhu zviite worse. And uku kuita kwakaita kwakabva kwatsamwisa umwe wacho manje kuti apapa ndopa wazokanganisa. So let's get into it. So comrade Gungunde vari kupinza information panews desk pano pamuzinda wevanhu neni wenyu super nexus. Vasati vasubscriber, please do so now because we have more updates dzatange tichidropa panapa. Like the video, share the video and it. So mure Zimbabwe, auxilia wakabudikira ndokumutsa Chimoto, ndokuvharira nokwatafire nyika, ndokuita sei bvumura nyaya dzemadrugs, nyaya dzechichi hobo. Adaro zvakasvika kupublic, ende iko zvino zvava kupublic, majournalist anga achizvibudisa, isu tiri kuzvibudisa zvichinda zvakadaro, zvazara everywhere. And now zvakutaridza pachena kuti first family iri ruthless and iri willing kushandisa ma-state resources to come after you kana waita something, which is bad publication for a politician akaita saEmmerson Mnangagwa. So Emmerson Mnangagwa is not happy. But second, zvabudisa huori hunosemesa. Ya uhosemesa, kusemesiwa nehuori hwaunoona zvokuti unoona kuti zvizvi kuitika. Because mure Zimbabwe, kana mufesi akaroora ane mukadzi wake anditi oita chibhebhi chake kusaidu, kana kuti tokati chikahwaga kahure kake kusaidu, kana kuti kasmall house kake kusaidu anditi, and then pasina kana kuti namheno makore 2-3-4 years chichi whatever, wokari kwavabudisigwa information yekuti kahure aka kakatomurova more than $9 million. Kakamurova $9 million, more than, I mean, koema trip, koye zvachakatengera mota dzachaitengera mavana sisi vacho, achakatengera sisi vacho chichi G-Wagon dzedzisiri muzita macho, kureva kuti hadziverengwi idzodzo, but imari yaingorohwa mufesi yose. Wobva mufesi uyu homwe yake yakambodzika zvakadii, ndipo wobva waona kuti homwe yake inyika, imari isingaperi. Aiwa, what kind of conclusion yatingapa mure Zimbabwe? Munhu wokuti unorohwa mari zvekuti mai vake vanosvika pakupindira, vaona kuti uyu munhu uyu haana kana any control, uri kungorega mari ichingoenda. I am saying, what is that? Because kana wakuongorora nyaya uri kuona kuti uyu musikana uyu wakatogadzira rimwe ID akazviti hanzi badza, handiti kuti avige ufumi hwake hwaari kurova mukomana, kureva kuti mukomana uyu imari inongovapo, ngoti ari kungonotinokora paari kunokora, achingoisa uko achingonokora, handiti paipa paari kunokora, pokuti in 2-3 years kwete nomukadzi wako but nekasmall house kane kakurova 9 million iwe. Right. So mure Zimbabwe, that information yava kupublic now ndo yaakupisa mustate house, because they know kuti apa paexposwa. And remember, corruption yakadai so ichiexposwa, mure Zimbabwe, Inzwai, panoexposwa this kind of corruption, the Mnangagwa's problem has my citizens is a problem, but it's another second
problem isiri the first problem yaanayo magenerals akamutenderedza acho aakatenga aya vakatengwa nemari vanenge vapiwa ma100,000 vanenge vapiwa tuma200,000 vanenge vapiwa maybe 300,000 maybe 500,000 or maybe less than that, or vanenge vachihoreswa kana kuti 5,000 vachihoreswa kana kuti 2.5 because pay inokwasangohoreswa kana kuti 6,000 7,000. But then wozonzwa kuti mwana waEmerson, mwana one small house waspenda more than $9 million in less than 3 years kuchibebi kwete lifestyle yake nemukadzi wake no outside. Unobva wanyatsoona kuti iwe wakatengwa nenzungu general. Hakuna general akamupiwa mari nemusoro, kutengwa nenzungu. And apa tutaura zve1 mwana kusmall house, ende mwana uyu totodzwa kuti nemamwe masmall house hobo, ende tonzwa kuti kune futi vamwe vana zvivane murezimbabwe Chimoto mustate house right now. Chimoto because tikunzwa kuti Emerson is not happy, ende uri kuzama ushaka kuti oita sei, because this corruption is going to trigger exactly zvanga achivhunduka nguva yese. Because now murezimbabwe Chiwenga is going to point out this, ende zvese tasingafi takazviziva kana kuva kuchinzi Auxilia haana kuretaliata the way she did. Because unoza pane pekuti munoudzwa naComrade Geza kuti vakomana vari kuita corruption inohlisa, vakomana vana vanenge vachifamba nemazimota vachiita sei, but at the end of the day unenge usina kunyatsokuona zviri kuitika, unenge usina kuzviona nemeso kuti unyatsokutsamwa wakazvitarisa. Because now murezimbabwe voga vavhura hapwa tikanowigwa, vavhura hapwa tanowigwa. Corruption inohlisa, inosemesa is the right word. Corruption inosemesa, inoitwa pachihuri kana pachichichi, unoona. Because ukaona, because lifestyle yemunhu, kune lifestyle yekutoti haifanirwi kutomboswedera anyway close to state resources, state power, state control, especially lifestyle iyeyi yevanhu vekuti they are not disciplined, havazi alright nevakadzi vavo, vanongova nevakadzi zvezita zvongoti in the public ndinzi I'm a man with one wife, but otherwise behind uku 10 to mababy 20. Handiti vanhu ivavo havadiwi anyway close to state resources, because they are never satisfied. The more state resources, the access they have, the more they spend for the rest of their lives. And unoona zvotangira kuna baba, kana baba vachirarama lifestyle iyoyo, vana vavakomana havamisiki, havanawo kuvaudzira. Because vaingoona mudhara achiitira moms ma1 pachena. You understand? So murezimbabwe pasi nezvinhu zvese izvi right now tiri kunzwa kuti pane makakatano ari kuitika mustate house, but of course tinoziva kuti makakatano acho anenge ari kungoti zvibudisirei kuvanhu chete, kwete kuti kwanzi hazvo zvazingafaniri kuitika vagara vanoziva ndo zviri kuitika. Mari yenyika iri kuspendwa senge it's nothing. $9 million yarohwa mukomana nesmall house in less than 3 years. That's too much. So murezimbabwe, peace.